wakapura chibage chese kudaiso Matumbu. Yo zveitwa pamwe. Ndigari zvekuti pai pamba panogara pasina program. But iwe wakafitwa na chigati man. Kati chi? Shape yako na mahobo. Ameta mbili pa plus. Kachongwe ukulegerera mali. Yo wakafitwa na chigati man. Face yangu yakafitwa na garden. Face yako na chimiro chako na mahobo. Uli pa plus zako. Unakwala na mbewa. Friza mfana kuchenjera. Yes. Kile mazalazi. Tajano benyi. Aiwa mushe. Beta. Tilimo malai. Sure. Yeah. Za Matumbu nyaya dzowanda. Kilini. Mdaro. Ndo madhara man. Yes, aunyepe papo. Mungona tembo muntu watene. Isu start chida kuti tiwite sese kuruka. Tepa basa penyu pawa pasa wira mkuru pa Delta. Moti basa rukiri aruza Matumbu. Basa rukuchaira doro yanga sara riya marori yenyaya. Chita seo shimwira doro ra sara pa maskati yamia. Atikatadzibasa pa Delta. Timikemboka moti plus inindi wani na Matumbu ndiri wani na azvinezi basa torowa. Uli wani tiri doshi bana. Tiri doshi. Iwe ndiwe doshi wewe. Iwe ndiwe doshi wewe. Kwa ndio amona uyu ndiye. Ndati tiri 2. Doshi 2, doshi. Tiri 2 titagire test. Iwe saka ndio ndini doshi ndio doshi. Wawata ure ina ndikati makoma Matumbu basa. Tumuri 2. Ona. Sachona kanya iri pana pakoma. Ndimi munotone basa marwana. Naika. Saka mimbasa ramunaro imi mune basa rikuruwira chi kodzero dzwana. Amai we. Pati make napiwara. Uracha kutapinda basa rikurura kodzero dzwana. Kupinda basa. Ini tempo kurwa. Fight. Ndakatonza fight mutete mwatidzi. Ukachena ndichiwina. Right. Nyaya kurwa ini andina problem. Wamurwa Matidzi uya. Matidzi ndakabrush vanhu muye. Isakata. Anokutoona komana. Inini maizva toda kuti tiite sekuruka. Ndezvo kutora kutanga kurowa vanhu vese kutanga mangwana kutorwa munhu wese kutobhumura kurwira kodzero zvekwete zvokurwira zvezvo toda kurowa munhu wese anenge ane kodzero munhu wese tibamure wese munhu ane kodzero munhu toda kumurowa tichipedza kurowa vanhu ivavo tobva tanorowa munhu dzekodzero kuti iwe wakazotorwa kodzero yako sei yakatakuliwa kodzero uripo toda kurowa munhu wese kutanga mangwana ane kodzero tatoona basi makomana manje achandaona apa imi mutori problem nokuti muri violence akomana torova aiwa kusunyepa amunyepa wamwana vachada kutanga vanunura imimi makomana imimi muri violence saka andiri kurata tikono kuurira kwese tsagai zviwamusare muchiri mwazvo wawa mudhara ima muna mabasa imi tsagai zvimasikati zviwamusare muchiri mwazvo sekuri mune mabasa ere amugone mahapa saura sekuruma iwewe ndiwe kambambuka iwe manje iwe ndiwe vhinti iwe ndiwati chaisa mabasa ndikadhoshi kako ikaka okay kurwa kwacho kukodzera cho yakatakurwa naye iye mudhara uyu anenge anyatsoziva vanhu vose tocherugwa list kare vanhu vane kodzero dzevanhu toova futi chi vanhu ivavo tokurwa ka toda kutorwa munhu wese ane kodzero iwewe ndiwe vhinti iwewe ndiwe dhoshi vhinti yako yangu ichitaura iyoyo 20 sabe fara português ya fara yawataura iyoyo não sabe falar português cabeça de velho Cabora Basa você conhece Cabora Basa não é Cabora Basa não moçambicano cruzamento za 8 mfana ulengo wakupinda mulaini wangu inini anditi ukafika Mtete iwe pana chibridge ka chakaleba kilomita per hour anakachongwa mna dzidzimuka mulipo so vula ichiona ili hapo kuti kana ukakandiwa imomo unopedza kugoa zvinhu zvako pachi pai Kachongwe hembe pai blambu uchienda chetu kupedza kugoa kusvika pacha Tete ya ugurisa mabhoro atukwana nguwa ina yakupisa anhikadzi na anhurume anenge akapfeka tuhanu ka number 1 keka number 1 numero 1 ndaseka kare iwe Kachongwe kuonana ndiko kugone mushe haya bulatu kugone mushe bulatu muyi kwako ndida kuita birthday ra mhuri yese birthday ra family planning birthday ra mhuri yese ndo kuchizungu anti birthday ra family planning mfana family planning ukutaura matuma cha machanero
Family planning kana kutaura family planning ndiya kudzirira mhuri. I birthday celebration ya mhuri kuti ndakwanisa vana 9. Inoitwa ku Aphrodisia. South Africa. Aphrodisia. Saka mabhuru anga ati asi kukukoka ndingatichida. Saka ukaenda kumanika. Urati ukaenda kumanika uri kunonosoka kamwa manika futi. Manika hwahwa cerveja. Andi pana tojemi pana cerveja. Vita manika. Manika. Impala. Unokona kuimwa futi uri kumanika. Abana vana atambirana akapera kudala akapera valori. Ukabuda mumamtare. Unenge wapinda manika. Nokona unomwa futi manika uri kumanika uMozambique. Kachongwe. Kwedu kuna jongwe, hakuna mitu chongwe tudi. Kuna jongwe bigi. Saka chinda kujongwe bigi renyiro. Vapamba pangu buda. Vapamba pangu. Buda pamba pangu kati uira. Manika. Jonga bada chimbova. Hakuna kasondo pulwa kwa chiko. Atakwana chiko. Hapana.